vakukapitaliza, vamwe vakukapitaliza, vakushandisa opportunity yekuita mari. Haleluya. Vanhu vadzungaira avo, regati vaudze kuti tiri pano, uyai nemari, vakaita zvivindi zvokumira pamberi pekereke. Haleluya. Vakasanyara kana kutya. Haleluya. Mwari vangoitawo moyo munyoro, moyo murefu, kuti neuyo asati atenga mafuta anokwana zvimwe angakwana. Haleluya. Panguva iyoyo ndo pawatora maiki, iwe muprofita ningi. Haleluya. Ukanyora maprofita pano, zvikwangwani nezvikwangwani. Uyai kana mauya kuno munopfuma, kana mauya munoita mari. Haleluya. Hakuna asingadi mari, hakuna asingadi kupfuma panyama. Haleluya. Asi formula. Haleluya. Ili na uye formula, if you use the wrong formula, haiwa mwari haungafadze mwari. Pfuma yese yamaita muchiti mabhidhiri pano, haineina mwari. Haleluya. Makamirira kuparadzwa. Takaita wani muzita renyu. Ikandipfure pachirahwe chiri pano. Amen. Vatongi 14 apa verse 14. Akati kwavari, chokudya chabuda kumudyi. Chadzokorora. Akati kwavari, chokudya chakabuda kumudyi, uye zvinotapira zvakabuda kune une simba. Haleluya. Asi vakanga vasingagoni kududzira chirabwe icho namazuva 3. Haleluya. Samsoni achivhaira aenda kuvaFiristia. Haleluya. Kwaanonowana mukadzi ikoko. Amen. Anonovhaira kati bikala muchiti munoziva, dudzirai chirabwe icho. Varume ndine chirahwe panapo. Haleluya. Chekudya chakabuda kumudyi. Haleluya. Zvikanzi chinotapira chakabuda kune une simba. Haleluya. Nyama yabuda mumudyi, chinotapira chikabuda mune une simba. Haleluya. Regai nditaure ndichidaro. Bathsheba uchabuda mumudyi. Haleluya. Ndo panzi iwe wakabata Bathsheba uchamuregedza. Haleluya. Iwe wakabata mukadzi wangu muFiristia, uchamuregedza. Haleluya. Nda mukati memaFiristia, mukati memaprofita venhema, vagadzira makereke avo nesimba, mune chinotapira changu chirimo. Haleluya. Zvino ndine chimwe chirabwe panapo. Haleluya. Haleluya. Tavaudza chirabwe. Haleluya. Chakataugona Samson. Kuti mumuFiristia muchabuda nyama yangu. Haleluya. MumuFiristia muchabuda chinotapira. Haleluya. Ndaukaiverenga inokuudza zvakanaka pamazuva iwayo Israeli yakanga isina mutongi. Yakanga isina mambo. Haleluya. Zvino vaIsraeri vakanga vava varanda vevaFiristia. Haleluya. VaFiristia ndo vakanga vaine simba panguva iyoyo. Saka vatinoriva pano kuti makereke atapwa naSatani. Haleluya. Kereke yongofamba saisina muridzi. Haleluya. Samson wamuka. Haleluya. Akati vakomana kana muchiti mune nharu munogona dudzirai tinzwe iri panapo. Haleluya. Ndakuigona kana kusaigona haisi kuzochinja chimiro zvinoreva chirabwe chiri pano. Kugona kuchidudzira
kana kusagona. Zvese zvinongoreva kuti zvinongopromota chirabwe chiri panapo. Hallelujah. Hallelujah. Zvino chimwe chirahwe chiri pano. Amen. Hallelujah. Ndichakupaiwo futi sehomework muri pano. Hallelujah. Shoko raMwari riri kutaura shoko rinotapira panapa. Hallelujah. Zviri kunzi vatezvara vatumira shoko kuna dombo. Hallelujah. Aumana, ndichitaura chirabwe chinechika. Ndoda kuti ivo vanozviti vakatanga makereke. Hallelujah. Vari kufamba nenhema vana vaFilisiti ava. Kana muchigona muchidudzire chinhu chinechi. Hallelujah. Kuchigona kuchidudzira kana kusachidudzira azizochinja chinhu. Amen. Makafanira ngoregedza Bathsheba achiuya. Hallelujah. Ndati vatezvara vatumira shoko kuna dombo kuti avaudze mukwasha wavo kuti pachinzvimbo chepfuma iya yakasara chiregedza hako, asi utore firiji yavo yangu vatezvara utengese zvako, pfuma yacho ugodya hako pamwe chete nemhuri yako, ugofara zvako. Hallelujah. Hallelujah. Ameno kana painzwe dzekunzwa. Iyi ndaiti homework. Hallelujah. Nemi munoti takatumwa. Imi vaFilistia makabata Bathsheba. Makabata mukadzi wemuridzi. Hallelujah. Mukatomurodza kutozama kuda kutonomurodza kushamwari yaSamson. Hallelujah. Trouble is coming. Trouble is coming. And enough is enough. Variko maprofita uku vanyepera vanhu. Tiri kutendeukai maprofita we kunyanya kuZimbabwe kunoku. Hallelujah. Munawo mazita nyanya dziri kutaura ndo ataura panapa kuti muprofita baba Makandiwa haisi mhosva. Tuwa Makandiwa tendeukai. Muri kudiwa kuBathsheba kana mune mweya waMwari. Hallelujah. Azvisungisi kuti waMagaya tendeukai. Muri kudiwa kuBathsheba Anointing Church International. Hallelujah. Makazviita nekusaziva nzira nekuvavarirawo zvimwe zvichida zvokwadi. Pamwe mukapesana naye kwete nekuti maida asi zvideredzai mutendeuke. Hallelujah. Chechi ya Jehova. Nemi Mose and step. Hallelujah. Sorry to say this. Hallelujah. Matova ziva tuktora panapa. Ndavakangana vasivakaimba ka step kenyasha. Hallelujah. Baba Tifred. Hallelujah. Yabuda munauye nyama iyi. Kana izoita ka step tiri muBathsheba. Ka step kenyasha ka step. Hallelujah. Tiri muBathsheba Anointing Church International. Hallelujah. Tendeukai baba. Baba Tifred. Hallelujah. Makaprofita hongu asika madzangarira mai muchionaya anoda kupefectwa. Makananganisa kupfuma yenyama mukabirwa.